Sabu. Judgment iri pachena chena wani. Ndizvo kutinetsa ufubonya yachiri kuramba ichikutenderera sei yakaiswa. Inyaya iri kupfuurira kwenda kupiwa judgment yakapiwa. Munhu wakomana vacho wakatongwa navo. Achashipika naye komana. Takutoti kuti mwana wacho ari panapa, baba wake wakafa, mai wake vakafa. Isi tomumiririrawo sana abamukuru. Minda ichangoramba ichitorwa. Pakasike kutanga ikaka takatombotorwa munhu, kati ndikatorerwa, tikatorwa futi munhu. Saka tatoshaya kutoita sei. Mukomana wandakatomuchengeta pamba pangu, mwana wamukoma. Andidi. Right now mukoma wakutaura kuti watorwa minda, ndowapedza minda yese yababa kutengesa. Andidi. Right now vane garden varotoshandisa randotora ndaitoudza Migu kuti garden rako rakufana kungochena unoita sei unoshandisa. Hongu panzvimbo apa pane taxshop pane dispute because hatina kugovana zvedu kuudzana kuti ndipani ndochokwadi. Nyange munin'ina wangu ndaitomuudza waifanira kuva tisina kuita sei tisina unongedzerana but munhu wese ipapa nzvimbo ipapa akaisa waya dzake ipapa panzvimbo yacho iyo ivo mukomani yavo waya vakaisa ipapo iye kudza yane waya yake yakaisa ipapo hatina patakambogara kuratidzana kuti apa ndipani. Mambo iyi haisi nzvimbo yekuti tikuisana kuti panofanira kugovana. Nzvimbo yakatosiya goyiwa kudhara nababa vasati vafa. Saka haisi nyaya yekuti totanga kuda kugovana. Kana iye mukomana paakatouya akatobva mai vake vasati vafa akatoudzwa chokwadi kuti kana waenda kudomboshava unoona bamukuru vakurekidza nzvimbo ipapa wake. Kana mukamubvunza vanokutaurira ivava ambuya amai vari pasera. Paakadzoka mwana achibva kuna mai vake kwasikomuudza kuti nzvimbo yako uri kuiziva here, ukaratidza kuti pamukuru vakamuratidza kuti nzvimbo yako iyo. Iye gaidhi wacho ari kumutorera wacho akatomuudza futi aitoti nzvimbo iyo ndeyake chenjera unotengeserwa nabamunina yedu isusu taitochengetera mwana uyu. Gadheni kutaurwa naMike kana mukamubvunza ndini ndakatochengeta inini anotokuudza kuti riri mumaoko pamukuru kukurudzira kuti kuchengetera iye. Mastatements anotaura vajara kutengesa minda. Kana mchinge makamuchengetera imi garden zvakanaka mukoma. Asi imi hamusi mapedza here kutengesa minda. Iwo wana kutengesa minda, mai vako naGaidhi havasi kutengesa minda. Ndakatengesa minda iyi. Inini ndakatengesa Musapindura ndataura nyadzi yomunodai. Inini handina munda wandakatengesa. Dai ndaida kutengesa ndakakawana wakatotengesa. Ndataura nyadzi yomunodai. Mwana uyu ndikutomuchengetera. Mambo. Inyaya ari kungotanga kutaura munomi. Izvozvi lendi ari kutaura amai vake vakatengesa munda. naGaidhi ye havasi kutoonana zvikuita kuti asamubhadharire mari. Havasi kutoonana izvozvi nenyaya iyoyi. Musati haana mari yekuti anomubhadharira asi nyaya yekunetsa kwavanoita. Mukatarisa izvozvi zvandikutaura so pane munda wandikutonzwa nemafunga mutunduru mababa imwe mwandungaoma wakatotengesa manje so handiti vakatotengesa manje so perfect wandakadzasira mari yake vane dhunduru rakutonetsana nawo yemuganu yemunda wakatengesera perfect pamashops pai mungasvika kwa perfect pamashops minda yese iri pamusoro yendekwanyakudya vakatengesa yese hatina kana gwedu kana hwana watawane papo vanodzidza mukoma izilai unyepo mukasvika kupote dai zvanzi munobvira ishe mambo mukasvika kupote munosenzwa history yevanhu makagara chete kubvunza kuti vanhu vanoita siya tanetseka nethese people naamai vava vanotungamirwa namai vavo even bvunza isabhuku anokutaurirai. Ndinenge ndane request mambo yandakatokumbira pamusoro pebhure kwababa kana zvichitendero ndosumudza dare renyu riuye kumusha tisaite zvekutaura zvemakuhwa izvi toenda pane every land yababa yaiva yababa whether ichiripona isisipo toisa audit yekuti ndiani munhu akatengesa apa ndiani munhu akapiwa palendi yese yababa wedu munyatsova nepicture kana muchida kuti ndisumudze dare ndinoibhadhara mari kuti muye kwete kuti zvecommunity problem yandinayo kumusha amai vangu vakauya vari mukadzi wechipiri pane murume anga ane mukadzi wake saka vanobvira vagamuchirika zvakanaka mumusha ndo challenge yandinayo yekuti community yese haitarisi kuti kumukadzi uyu kungawanike chinhu chakanaka chinobva kwaari
Saka ndonyaya yacho vanofamba vachitaura zvavanenge vachitaura. Ndakamunhu ndakarefa muzukuru ndikazomikisa muzukuru community yese chindibvunza ndatotorawo muzukuru angada kukomita suicide kuchengeta kwani. Saka there are a lot of things that are said in this community. Why? Because mama wangu wakauya mukadzi wechipiri pana baba. Mungada kutarisa nyaya dzacho dzese dzinotaurwa navarume ava ndedzana amai, hadzitaurisi nyaya yekuvaka musha. Ndedzana amai, ivhu iroro redivided based on dana amai. Saka inini request yangu zvamusamu semwana wakwamainini, dai rambouya ramboona minda yaAgrivet yese mumbonyatsonzwisisa picha yacho. Apa ndaipiwa nani pepe? Ndura pio tora case number yemucheka kuna wamnyawiri kuti fine yakapiswa here. Itai copy yenyaya. Mucheka kuti fine yakapiswa here. Pane zvinhu hapana chinokwanisa kuitwa because pane judgment iripo yabva kuna wamnyawiri. Judgment ndo ngaienforcwe. Because mimi muda kuti nyaya imwe chete itongwe kaviri nemhaka iyi. Ngaenda abhadhare fine yakanzi abhadhara. Chienforce judgment. Akatobhadhara. Akabhadhara. Sabu. Jabu sabu inigiri judgment ngaienforcwe. Kana fine yakabhadharwa enforce judgment through wamnyawiri. Mama bandoda kuti kana mazona pazoita problem ndo pamunozouya kuno. But at the moment judgment yakapiwa munhu akabhadhariswa fine. Saka kana tichiti munhu abhadhara fine ndimo makwira futi rimwe dare tiri kuti kudiya. inini ndiri kuti munda uyo wakabhadhariswa fine ndewe mwana. Amanyawiri vaitenga vachitomubhadharisa fine yekuti vakamurambidza. Ndosaka ndati tax shop ngaibve. Anditi kana tax shop yabva ivhu rodzokera kuna sabhuku. Sabhuku imimi through sabhuku nevillage assembly mopa mwana nzvipoka. Tinotenda. Andondozviitwa era. Beside tax shop iyi modzokera village assembly. Village assembly yopa mwana nzvimbo yake. Nyaya yapera. Nyaya iripo ishe ndeyekuti pane amai vekwamaine vane zvavo, baba vane zvavo. Ndiri kukumbira baba mukomana haana kana pagere anonzi gaidi ndiye gotwe, uyu ndiye festival, uyo ndiye gotwe. Vese ava ndini ndakavarera ava kana vakasiyiwa. Ndini ndakavarera ndosikuenda kuchikoro nekurima gadheni nechii zviri kundishamisa kuti zviri kutaurwa zvakauyiwa kuzotaurwa kuno kwa yenda nomudza guide wenyu aite hunhu. Ina nduwe nchiratidzwa tumhasuru wakandutoona. Kana audzwa zvokuita nedare ngaaudzwe ngaaite zvaanzi aite. Nyararai kake chitu. Kake chitua. Anoza last time ndakauya kumba kwenyu kaimi. Ndikati kudini nezvagaite. Nhasi kake chitu. Uya akandirova. Handa kubvunza izvo. Akagura vana netowns. Guide ngaaite hunhu. Ngaadzidze kuteerera. As long as asingagone kuteerera tinongoramba tichiita saizvozvo. Guide anoshanda baba haafambe kuenda kumwe. Ngaaite hunhu. Kana akuzowana mari ndo patakuya kuno kune hondo baba. Ihondo yatauya nayo panapa yemari. Nemi wacho makutotanga dzenyu hondo munombuti. Ichazvi hoini nditeerere mimi manje. Ina nditeerere mimi. Handikuteererei. Handikuteererei. Izvozvo tonavarudza maya vanotorohwa zvakare naye gaidhi wacho, asi vanouya pano vachipupura vanotorohwa zvokuti ndotonzwa tsitsi ndamai vangu handisanamba watuka kure kwandaitako, asi nagaidhi vanotorohwa ivavo. Mai kanoramba zvake kugwinyisa andozviziva kuti amai vanotorohwa nagaidha ndonga makanodombochava mama kupoteko makabvunza kuti anorohwa here amai vanhu vese vakatsumudza hapana pamabhira mai avo. Aiwa ndinogara anonyeba. Mutongo wakatongwa navamnyawiri mauonero. Indatonga papa. Ndati mutongo wakatongwa mauona here uyo. Alright, tisingataura hedu zvokutongwa zvekuti nyaya yakatongwa yakadii takushopa mutemo wenyika yebvumidzwa. Kana uda kuita bhizinesi unoapura ukanzuru woita bhizinesi nemapepa. Sabhuku kana ani kana ana hapana nesimba ropa munhu storo nzvimbo yekuvaka bhizinesi storo takshop. Kana uda kuita takshop wada kuita bhizinesi
unoenda unopiwa nekanzuro yegoromonza ungoitira pese pese wawada ngoti adovaka apa avaka adovaka apa avaka adovaka apa avaka nhasi makamubvunza hana kana license ende hafa akaripiwa nokuti hazvitenderwo zvipi so kunzi takishop ngaibviswe ngaibve haisi pamutemo kana atoita zvemasitoro achisenza ngaachona nakanzela ndoona gumbi handiti kana memberi whatever handiti woenda kukanzuro yegoromonza unaapratende business woenda papote kana papi woita business iri pamutemo takishop pachayo chayo chayo haitenderwa nemutemo kutoudza kanzuro kuti kuna munhu aita takishop wesi takishop yatoita mutauro anoitorerwa zvinhu zvese imomo achipadzisa ndangota zvetakishop mutemo wetakishop pamusoro imomo ndanga ndakutokumbirawo kuti mundigaidhiwo kuti tingaita sei isu tiri vana vekuamai vadiki nhau yeminda iyi nemadzikomaedha ndo nhau yakakonzwa kuti tisataudzana ipapa kubva iwe sabhuku nani wekomiti yako iwewo pana ani mambo pane bandiro ambomira kundiendera mberi kwangu misha yakatengeswa mumusha menyu yakawanda zvakadii minda yakatengeswa mumusha menyu 1 2 3 4 andozi yapaka dzakavakwa pamba pacho pakatovakwa pakavakwa rini pana patengeswa kudhara ana baba pamba pacho pakatotengeswa baba vachiri vapenyu rini ndichazinocheka machitozopidza chiripo mambo ndechekuda iso ngandinyaso kutsanangurirai kana chinzi minda yese mingani ipo panzi pane vanhu 4 ngandinyaso kutsanangurira ndichidai kumba kwedu isusu namukoma tine minda yedu yanga iri amai venyu ava namaiga vane minda yavo yavakapiwa nababa yava namai vavo saka ava varida kunanira kuminda yanu yedu isusu minda yavakutora isusu yekumba kwedu kana wavo vavakatengesa amai vavo nagaiti hatabva tambotaura nezvakutikati ndezvekumba 1 ndezvekumba kwavo iye nemunina wake maiko nagaidi wacho vakatomboya kuno dare kuno vaida kutoitwa distribute minda yamai vavo vari vapenya vakatogaunana nazo vari 2 saka munda waakatorwira uyu maiku ndo kutaura wakatengeswa namai vake nagaidi kwete minda yakwamai vedu isusu because baba vamari pachipani avanganyavo minda ko vamwe muri kuti udii nechikumbiro chaiswa namaiki chekuti anogona kusumudza dare iye wega pachake pomboya pomboonekwa minda yese yeangribet handiti kuti ndeipi panani ndozvogona kubusa pachayo vamwe munotidida ininiwo zvangu pache zvangu ndikatoti angaone amai vake kwete kumba kwedu kwedu kumba kwedu hatina problem ngavaite zvomagawaodite minda yanu yamai vake yavakapiwa nababa kuti kumba kwedu kwedu isi hatina problem iwo ndovarikuya kwedu saka isi hatina problem nemitenda apana pandakambotutora mukoma ndatora minda wanu saka nyaya yazouya muno mambo munyasoona pisho ambuya ashaika matundiro kwambuya baba munini vakaenda nesu mukoma wangu atwa atipotese tukanzi kubva parodi tichikwidza ndekwaangribet saka land iyi iri kutaurwa ndiye that part kubva kuminda yaambuya tichiuya kumba hapana munhu akambonongedzera muno tikudhivaidana nepapa tikudii zvekuti yaclemens izatizisiinini hamwe mukandibvunza shuwa miga anofanira kuti awane lende kuti aite sei agare but ngatirengedze kufambisa shoko risiriro richipedza kutengesa minda miti ndiani mingi ndeusu mwana wake wankoma clemens because koma clemens ndo watinoziva vanga vasina kugobhera vaita sei vapiwa kwavanga vapiwa nani nababa vakapiwa isusu mufamily medu hapana asina kupiwa mufamily medu isusu hapana asina kupiwa takapiwa tese iwo kumba kwavo kana ngo asina kupiwa hatizivi asi kufamily kwedu isusu takapiwa tese baba inini ndakauya 1970 handiti ndakatorwa nababa vangu 1970 murume wangu webaba vanavo 1970 ndo pandakauya nzvimbo yavari kutaura yakanga iri nzvimbo yaichengetera yaisvikombira mombe dzichizoenda kupi kuzoro pakatenge futi vaine danga rababa mukuru sabhu musha mako mune vanhu vakawanda zvakadii unahamba yakasangana nevamwe vanhu vasingagari kuno kunosvika zve90
but vatinoseenza navo mumusha vanosvika zvekuma45-50. Register rako riri kupiwo riri kupoti kuvakavaka vane dzimba chacha household mahouseholds edwavuma90 ari kutaura zvavo, asi vanosangana nevamwe vari kumadhorobha vasingararame navo zuva rega rega, asi tikazotora vatinorarama navo zuva rega rega vanosvika zvekuma40. saka uri kuti pavanhu 90 households ari musha mako unotoziva muganhu wemumwe nemumwe? Ndinoiziva, kunyange nevakatenga muganhu yamutoiziva. Vakatenga vari kubva kupa? Ini ndonzwa kusvotwa kana ndiudzwa nezvevanhu vakatenga. Munhu akatenga ari kukwana papa. Vanhu vakatenga endai munoklema backland yamakatengesa iyoyo, mutore land iyoyo. Ndipe register remusha mako, ndipe register revanhu vese vari mumusha mako, then obva ndoda iwewe wobva wavadedzera village assembly inouya mamo, nda kuona door to door yezviri kuitika mumusha menyu, because tunyaya twacho twawandisa twomumusha menyu. Amai mudaramo tenderwe munhu asina kubvumirwa kutaura. Simudzadarira tonwe. Ita ndipe register iwewe. Mandipa register rako musimudzadaro yamusha menyu. Asi kana ndauya ndiri kuinga basa handisi kuuya kuzotaka ushamwari nemunhu. Ende ndoona vanhu vese vakakwana varipo. Zvokuzopiwa maexcuse yekunzi ndinge hapo because of ABC. Handoenda, munongozviziva. Ndinooneka straight away. Ndatigadzira register remusha mako, wonipa register rako apa. Musimudzadare tiite village assembly mumusha menyu. Tione door to door emaproblems achari. Ita izvozvo. Kana register rapo, wosimudzadare racho. But ndauta ndaona register. Register randutaura ndoda household. Household ikanyorwa kana baba, amai nevana vari above 18 vachinyorwa pamwe chete vakateera nhani. Wobva waindicate kana une size, wobva wapa maID number zavo, namba dzefoni. Kana une possibility yekuti unokwanisa kustata kuti land size yavo yakakura sei, wobva wastate. Kana tikwanisa kuestimate land size yavo, wobva wanyorera pasi. Saka household number 1, number 2, number 3, number 4, household ikaita vana 5, inofanira kunyorwa mazita akatedzana ari 5. Tosiya gap household number 2. Kana vana vari 7, wonyorwa vese vari 7, vari 18 years and above. Household number 3 tichidaro kusvikira taita 90 households dzese, tenga hard cover book, wondipa hard cover iroro. Kana muchida nyorai makopisi eregister ero ari 2, reinyore kumusha nerangu. Mapedza kuita izvozvo, then mosimudzadare ramambo toenda mumusha macho. Takabata bhuku renyu, toongorora nyaya dzirimo, toona towirirana kusvika papi. Mumusha menyu ngamuregerwe chinhu chinonzi kutengeswa kweivhu. Muri kuona zvazviri kuita izvi? Mudzwa ndime komiti ka? Kunyange munhu akatengeserwa svondo rakapera kunyange 10 years ago, as long as pasina kuvakwa, munhu iye ngaabve ipapo. Ivhu iroro ngaridzokere kuvaridzivara. Musha wandiri kuudzwa unzi uri kuiswa fenzi kupote ndewani kweyo? Paroiswa fenzi kumafuro emombe ndepapo? Konyamarombe. Kune deep tank ripi? Kumatsa buchoka. Kwete ipapo. Nekumusoro takwidza kumusoro, tikadarika pamatakshop ari apa anozipana. Tikadarika pote primary pamatakshop ari apa anozipana. Tisati tasvika kumaruta. Patikatotenda kuleft. Pane chi-open space papo, pari kuva fenzi nani? Sabhuku ani musha masabhuku chimambaira ari kuisa fenzi imomo ndiani? Endai munondiudzira sabhuku chimambaira zvanhava mbochina mhora. Munhu ari kuisa fenzi kumafuro emombe mumusha mako ngaamire with immediate effect. Kana pasina tsamba yabva kwandiri, panhu ipapo ngapasare pasina fenzi. Mafuro inzvimbo yemusha wese, haina muridzi, haina anokutenderwa kuitengesa kunze kwamambo chete. Ndingayo chinongedzera kuti panapa ipai vanhu kuti vagare. Mumwe munhu wemusha hapana anonongedzera nzvimbo iyoyo. Iwewe nyakudya iwe. Enda unoudza sabhuku izvozvo zvandiri kutaura izvo. Kuti before Monday, kuti andipe ripoti yezviri kuitika ipapo pamafuro emombe. Kuti ndiani ari kuisa fenzi ipapo. Ende iye sabhuku nekomiti yake ngavasitope fenzi iyoyo irege kuiswa.
ngavasitope fenzi iyoyo irege kuiswa. Muudzei kuti zvanzi namambo, kana fenzi yaramba ichiiswa uya kuno kudare woapply interdict usitope munhu iyeye. Hapana munhu anofanira kuita simba kudarika sabhuku musha. Manzwa zvandataura? Muudzei kuti anzi by Tuesday ngaandiudze action yaaita maringe nepamafuro ipapo pari kunzi pari kuiswa fenzi. Hapana munhu anofanira kumutya. Utanzi hapana munhu anofanira kumutyisidzira. Ngaaite zvandareva. Iye ari kumusana kwangu akaberekwa neni. Chaanenge abvunzwa anoti ndanzi namambo chinhambora ndiite izvi. Ndapedza. Zvandataura mazvinzwa ngazviitwe saizvozvo. Kana mapedza totanga toita the next exercise. Pamusoro ekukuruvara. Ndakandine pamwe pandakachida kuti nditsanangure kumazwi ataurwa naMike kuti amai vake vakavengwa necommunity. Ini sasabhuku ndiri mutungamiriri wevillage rekwanyakutya. Hakuna munhu akavenga amai vake ava zvaanotaura. Tinotofungidzira kuti ivo vakomana vandito mhatu kuti amai vavo vanosunga amai vavo newaya, vakomana vavo kuenda navo kumapurisa vakasunga amai avo. Vakasungwa kuti makumbo nemaoko vari motikari naMike anoti amai vake Makatoona here. Makatoona. Kana vachisunga sei vasunge? Ngozi dzavari kutora ndedzavo. Mambo ndokumbirawo kubvunza hangu kwekupedzisira. Ina zvonyenda mukadzi wababa mukuru anonzani. Damai. Damai but tichida kusambani kuti mainingana mai vanonzani. Babarika. Idzi dzinobabarika. Aiwa chimbomira. Uyu murume akatokura ndiwo kwaba munini. Akakura achiti namai vangu mainina. Kusvikira ndatozokura ndamunzoti iwe kana usingadi kuti kudedza amai vangu rekeza. Kuzi ndamai kurwaka. Mukadzi wababa mukuru. Right, tinga nyaya yatopera kudhara nditi tochikumbira pachaendwa iko zvine zvapana chinovakwa toziva kuti mambo kana vatavada kuuya madzigadzire marejista pana umwe anda chipatapata choda kutanga kuita kuvaka kuti pana ya mambo panenge pavakwa hatiki kuona imba nyowani. Thank you.